Zvadaro chikwambo cheche chakaramba chichingondishandisa. Chichindishandisa kudaro ndakazopedzisira ndakuona zvimwe zvinhu zvanga zvakuita zvekuuya mumba. Zvinhu izvozvo mauyiro azvinoita ndichiri kurangarira umwe musi ndakanga ndakarara. Saka ndakarara handizivi kuti ndinoziva sei kuti zvapinda mumba. Asi ndinongoerekana ndasvinura zvishoma shoma kure kure. Ndakabva ndaona chispider chiri nechekure. Chispider ichi pandakachiona ndandakarara chakabva chatanga kufamba chichiuya kwandiri. Ndakachitarisa but ndaionera kure kure asi ndakamuka chichifamba chichiuya kwandi chakabva chaenda kumakumbo angu chaenda kumakumbo angu bva ndatotanga kunzwa kuti ndakushandiswa nechispider ichocho chine chakakura chispider icho bva ndatotanga kunzwa kuti pane chinhu chakundishandisa ndoti zvemushonga ndandiri mandara neni ndaitorara ndakapfeka trouse ndanga ndisingarare neskirt kubvira aendi ndairara ndakapfeka trouse ini ndakazongoshamiswa kuti handisisiri mandara Handizive kuti aizviita sei. Sisi mazvi makadii? Tiripo makadiwo. Aiwa ndiri nani. Kuri sei kumba? Kumba kuri right zvako. Naika. Kumusha ndekupi? Kumusha vabereki vanobva kuMozambique saka ndikoti ndokutobva tese. Ah, ini nangu ndakazvarwa muno asi zveizvo zvoita vanhu vekare zvazva zvekuti vaibva eh, kunana Mozambique Malawi vachiuya muno. Oh. Ah, ndozvavakaita kwacho kudhara. Okay. Surname yenyu saka ndiani? Surname Chinambata. Chinambata. Eh. Ah, shuwa ndiri kuMozambique. Mm. Makakurira eh, kunoku kupi kwacho? Ini ndakakurira kuChitungwiza. Okay. Ku ku unit L ku ku Elo kunonzi ku Elo kane vakomana vemazuva ku Elo here kwaSeke here makakurira kuChitungwiza kupi kwacho? Ndakakurira kuChitungwiza Zengeza 2. Zengeza 2. Ndokwamakadzidza ikoko primary secondary. Eh, ndokwandakadzidza zvese. Oh. Okay. Takaona eh, matitsvaga eh, sisi Mazvita Ndofunga kubva muchiri kuSouth Africa muchiri kutoshandisa South African number tikati ah manje isusu kubatsira vanhu vari mhiri kwemakungwa eh, kunogona kutinetsa because tida kuonana nemi face to face tichitsanangurirana dambudziko racho toona kuti tokubatsirai sei nekuti zvinogona kutinetsawo kuti tobatsira munhu ari mhiri uko eh, zvinodanga munhu ari padyo padyo achitaurawo dambudziko rake tichionana tichionesana kuti aiwa Eh, zvinofamba zvakadai zvakadai saka taona aiwa nhasi uno matitsika mukati aiwa ndauya eh, zvakaoma kudaro zvakambondinetsa kuti ndiuye but nhasi uno ndauya chachakakumisai kuuya chii nguva idzi tafunga kuti kamuchiuya pachristmas Ayo chandaka changa chikandimisa kuuya imari yebhazi kuuya ndaida but mari yacho yebhazi yekutoti ndiuye ndoyandaitoshaya okay Saka pandatozowana mukana wekutouya nenyaya yekuti panhamo hanzvadzi yangu yakashaya saka panhamo handina kuuya nekushaya mari yebhazi ndatozoita kubhadharwa nehanzvadzi yangu kunzi ndiuye kuri kunyaradzo ndabva ndati ndaona mukana chi wekuti ndikubatei eh. Nematambudziko angu. Aiwa akaonekwa. Makabarwa muri vangani mumba menyu? Mumba medu takabarwa tiri 8. Yeah. Okay. Imi muri wechingani pa 8? Ini ndini last born. Last born. Okay. Toziva kuti pavana even nyangwe vakabarwa vari vaviri kana vatatu e, zvikwanisiro e, senyika yese zvinenge zvichinetsa magariro acho mukurarama zvinhu zvinenge zvisina nyatsokwana. Imi makakura sei e, muri vana 8 e, pamusha? Inini makuriro andakaita pamusha kumba kwedu. Ndiri munhu wekuti ndingangoti ndiri munhu wekuti ndinonzi akakeswa saka ndanga ndisina kubatana nehama dzangu okay. Eh, hapana aikwanisawo kundimirira kukura kwangu nekuti ndakazvichengeta ndowanga uri upenyu hwangu kunyange ndine dambudziko ndasingakwanisi kuudza asisi kuti andibatsire kana kuudza hanzvadzi ndaitosadza kunomira muroti ndichifamba ndichikumbira ndobatsirikana pane zvandinchida ndomuraramiro makuriro andakaita Vabereki venyu vakanga vari kupi pamaizvichengeta apa ende maizvichengeta sei? Inini baba vangu vakashaya. Makura sei? Ah, ndanga ndakura sei? Ah, handichazive. Okay. Eh, mama ndovariko. Asi mama vangu inini munhu wekuti vanondibatsirawo avo. But nekuda kwekuti ndinenge ndichinzi ndine zviri pandiri ndonzi mweya uri pamuri unombovapfeka. Zvokuti vanondifuratira. Ndozvinoitika kuhama dzangu kuti ndishaye munhu anondibatsira. Eh, ndozvinoitika even nekuvanhu kuti ndingova munhu akangodaro chete. Okay. Makazoziva sei kuti mune mhepo iri pamuri sekutaura kwamabiti? Inini chakaitwa kuti ndizive kuti ndine mweya uri pandiri. Ndichikura ndakanga ndingori munhu wekuti ndikasvika pavanhu ndinosemwa nemunhu wese. Ko ndinenge ndakageza, ndinenge ndisingatombonhuwe, ndinotogeza but ndiri munhu uya wekungoti ndinongosemwa kuita kunge tsvina pavanhu. Even kuhama ndozvandinongoitwa. Saka mukufamba kwandaiita ndaingonzi mweya uri pamuri ndounorwiswa nevanhu. Hapana anombokwanisa kugarisana neni nekuda kwemweya iwowo. Ende zveshuwawo hapana munhu akaita kunge inini aikwanisa kugarisana neni. Saka nguva yangu zhinji ndaigara ndiri kumapostori nyangwe nemanheru nemanheru because hapana munhu aikwanisa kugarisana neni. Pamba ndandisingabatiki. Ndaingogara ndiri kumapostori because hapana aikwanisa kugarisana neni nekuda kwezva ndingango nezvandiri zviri pandiri. Okay. Saka matanga kuenda kumapostori muchiri kuprimary here nekuda kwekuti makore mati handichanyatsorangariri. Manga muchiri kuprimary here pamaienda kunorara mega kumasowe pamaifambira nyaya idzi? Inini zvakaitika kuti ndizotanga kuenda kumapostori. Ndaiti ndakarara pakati peusiku kana masikati kana makuseni nekuti chinhu chacho changa chisina nguva. Asi kumapostori vaiti hanzi imhepo mweya wechirume hachisi chikwambo. Asi kuchivanhu vaiti hanzi chikwambo. Chinhu ichi chaiti kana ndakarara angave masikati kana makuseni ndainzwa door ravhurwa. Saka inini ndiri munhu wekuti handirare zvinoenda kure. Any movement inini ndinokurumidza kunzwa ndokurumidza kumuka. Ndaibva ndati ndichingonzwa door bha ravhurwa ndaibva ndamuka. Ndisati ndasimuka ndisati ndamuvha ndaibva ndatotsikirirwa kufreezer. Asi ndinenge ndatosvinura zvishoma semunhu anenge atese semunhu anenge amuka. Ndaibva ndatotanga kunzwa kuti ndiri kushandiswa. Asi mazuva acho ndichiri kuchikoro ndanga ndisingazviise mumusoro. Because ndanga ndisingazive kuti munhu anogona kuitwa mukadzi wechikwambo. Ndanga ndisati ndakuzviziva because ndanga ndiri kusekondari. Ende rimwe dambudziko randakanga ndinaro nderekuti ndaisemwa nevana vechikoro. Dambudziko rekusemwa nemunhu wese idambudziko rakaoma but hapana kana anokwanisa kukubatsira nekuti vanhu vanenge vachikusema. Ndaiti inini zvandotadza kana angave macorrection hapana mwana aimboda nebhuku rake. Kana even kugara zvekunzi mugarai matutu hapana kana mwana aida kugara neni. Kana even kana ndisina peni ndikakumbira vanhu muclass vanhu vaingondinyima uchitonyatsoona kuti munhu anawo mapeni aya. Saka ndichirangarira umwe musikana wechikoro akasvika pakundiudza kuti iwe une munyama. Asi ndasati ndakutomboziva kuti ndine zvikwambo zvepandiri ndinenge uchingoti chi kutaura kwaari kuita. Saka zvadaro ndopandakazotanga kuenda kumapostori neshamwari yangu. Ndopandaizotsanangura kunzi imimi mune chinhu chinoyamba menyu chinokushandisa. Chinhu ichocho munotochinzwa pachinotovhura dhoo nekuvhara zvese mune muchitozvinzwa. Ende ndakaona zveshuwa ichokwadi. Zvikanzi mune mhepo iri pamuri makagadzirwa. Mhepo iyoyo ndo chinhu ichocho chinokushandisai. Changa chakaita sei chinhu ichi? Chinhu ichi inini ndanga ndisingachioni. Okay. Nekuti ndaiti kana ndakarara neside chinhu ichocho chaipinda nepadoor. Because pese pachaiura ndaitonzwa door. Kana door rakavhurika ari masikati hautorinzwi. Asi chaipinda nekudoor. Kana door rakavharwa ndaitorinzwa. Asi handina kubvira ndakachiona. Saka ndaenda kumapostori dani ndikanzi imimi mune chinhu chiri pamuri chinokushandisai. Asi chinhu ichocho munotochinzwa mauyiro achinoita. Mweya iwowo unoti muchibva pamba penyu unokuteerai kwese kwamunoenda. Ndomweya unoita kuti musemwe nevanhu nehama. Saka muchiona hapana munhu anokufarirai. Munongovengwa nemunhu wese. Munongopomerwa. Hamuna chamuno ende zveshuwa handina chandaita chinobudirira. Ndomhepo iyoyo inokonzeresa kudaro. Saka kuburikidza mhepo iyoyo nekundishandisa kwayaindiita, ndakapedzisira ndane dambudziko remusana. Nekuti yanga isina nguva. Ndinogona kutoti ndakagara panapa ndichitoti pamwe ndikutoona TV ndogona kungovarairwa ndotadza kuziva ndakotsira sei. Ndotoshandiswa ndakagara. Chero makuseni chero nguvai. Chine nguva yekuti chandichangoti pese pandararira pese pandararira ndandisina zororo. Pandapedzisira ndane dambudziko remusana zvekuti ndaiti kana ndikakanganwa kuti ndine musana ndikapfugama musana wangu unoti dyo. Wati dyo waibva waoma wakadaro zvekuti kana kusimuka handichakwanisi. Ndopandaizotanga kuchema ndakadaro. Ndaitozoita zvekutosimuka mbichana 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 kuti ndikwanise kumira. Saka ndakazongoudza umwe mukadzi panext door ndikati ah inini musana wangu uri kundirwadza sezvo ndanga ndichiri mwana mudiki. Zvikanzi ah zera rako rikaudza ukazvitaura pane vanhu unonzi chii wakaita musikanzwa. Zvadaro ndakatanga kuendera mberi nekuna mapostori ende pamana ndisingagare pamba nekuti hapana munhu aindifarira. Eh, nekuti zvaiitika mumba ndezvekuti sezvo iri mhepo yainzi inorwiswa nevanhu taiti takagara mumba kudai ndaigona kungonetsana nemunhu nyaya diki diki yaita kunge nyaya hombe zvekuti mukandiona ndichinetsana nemunhu akatsanangura nyaya yacho munototi ndo nyaya ingabva yakura kudaro. Ndinogona kungonzi kana kunzi kapu yandasuka ndikasiya pasingi sei wainwira mvura wanwira kapu yandasuka yaigona kutoita nyaya hombe. Saka pamba inini makuriro andakaita ndaigara ndichirohwa ende kune marovero ekuti zvakafanana nevanhu vechirume vane simba. Kana akakurova mbama kudai kunyanya uri mwana mudiki kunyange wakamira ndichiri ndichiri kurangarira vachindirova ndaiti kana ndakamira ndaisvika ndichigara pasofa kudai unotomboita nzungu. Nekuti pane mamwe marovero ekuti unoona kuti apa ndiri kurova munhu akaita sendiri kurova mwana ndofanirawo kudzora ruoko rwangu. Saka ndowanga uri upenyu hwangu. Ndaiti kana ndikanetsana nemunhu mumba ndichitukana naye mazuva andasati ndakunyatsoziva ndichitukana naye ndichiri mudiki ndinogona kuti ndichibva pane uyu manheru nguva iyoyo ndotoenda pane mumwe ndakutotanga kunetsana nemumwe saka ndozvaiitika izvozvo saka zvaingo ndaigara ndichinetsana nemunhu pamba everyday. Ko mama vaisada here kufamba Every vanhu vanotondiziva inini mama wangu ndenzochinza nzi mhepo yacho inombavapfekawo inopfeka munhu wese. Okay, okay. Zvekuti mukaona mama wangu vaitombosvika nguva dzekuti vanondifuratira kudai inopfeka munhu wese. Ndainetsana nevanhu pamba apa muraini medu vanhu vaitondiziva kutoti vaingogara vachingonzwa noise pamba. Zvekungoti munhu anenge achingopopota achingoti mwana uyu kana even masisters angu nehanzvadzi dzangu vanga vangoti unenge uchingonetsana nemunhu wese. Inini zvaindinetsa kuti chii ndinogona kuti ndapfeka bhutsu dzasisi vangu chaidzo ndichidzoka yaita nyaya wazopfekerei bhutsu dzangu. Nekuti ini ndiye ndichiona kuti pachave vari kupfekedzana kana even bhutsu kana chii asi ini ndikangobata kana chasisi vangu yaita nyaya. Saka ini mukuzonetsana kwavai ndaiita navo ndekwekuti ndaiti nhingi uye ngwani atora bhutsu dzenyu anotora wani achipfeka asi ini ndangotora zvanhasi ndikabuda mopopota ndonyaya yatese yataizonetsana saka ndaigara ndichingonetsana navo ndikatongoti almost everyday pamba pamba pasingagariki saka ndikasadza hangu kugara ndiri mumasoro because pamba ndainetsana nevanhu ndainzi ndainetsana hapana loja raiuya pamba randasinganetsani navo kunyepa Okay. Munhu wese auya pasaidi neni ndainetsana naye nekuti mweya wanzi unoda kuti ndirarame ndine hapana loja rakamboya pamba pedu rikaroja akabva achiti mwana uya handisati ndakambonetsana naye ende kunetsana kwacho ka ndikuti inini handinema ndine body diki ende kurova chaiko handigoni ndaigona kurohwa nevanhu kana even pamba chaipo ndairohwa hanzvadzi dzangu ndairohwa ndichienda mapostori kwacho chingonzi mhepo yepamuri apa manext door chaiwo ndainetsana navo vanoto ndaingonzi mhepo iri pamuri saka ndakapedzisa zvo zvekuti ndanga ndakuramwa kana kudya pamba nekuda kwemabatiro avaindiita pakuti vese vaingoti hameno takaita sei mwana iyeye hatizive kuti akaita sei tichaona nekwachaenda tichaona makuriro achaita saka ndakapedzisa ndakusadya pamba ndakuita zva zvekusarudza kuti rege ndoswera kunze kana kusina masowe ndaingobuda pamba ndongonotsvaga pekugara kana kungomira nekuda kwekuti pamba hapasi kuita sei hapasi kugarika kana even ndaiti ndikaenda kumasowe kana iri Sunday masowe akapera kuma 3 ndaitoona kuti kuti ndidzokere kumba muraini chaimo ndandakutya kufamba andizivi kuti mhepo yacho kuti yaimbonyatsondiita sei muraini chaimo ndaitotya kufa ndaitomira kuti kusvibe nekuti kubva maneighbors vanhu pamba kungosvika kwangu chete nyaya diki diki yaita nyaya hombe ndogona kana kungonzwa zori remafuta angu ndotongoti aingwani ninga akazora wani saka ndaitomirira kuti kusvibe kana ndikabva masowe apera 3 o'clock ndotsvaga pekugara ndomira kuti ndiwane kupfuura muraini nekuti upenyu hwandairarama hwacho nekuti panga pasina kana munhu aindimirira pazvandaida even pazvekupfeka chaizvo ndati kureiwo ndatonda musikanawo munozoti vasikana vanhu vachikura vechidiki vanenge vachichena chichi unenge uchingodzikisirwa ndaiti ndikada kuenda pane vasikana vechidiki vezera rangu nokuti vaitomboti vachiti chimbomira kurarama vasikana vemurai medu kuita sechembere sezvaunozviita uchiraramawo semusikanawo sesu hembe tinokupa vakatombondipa hembe dzekupfeka umwe musi zuva iroro tikabva tatotanga kunetsana togona kungotanga kupikisana nyaya diki diki Tanetsana kudai ndabva ndangoti hazvina ndivadzorere hembe dzangu ndisiyane navo. Hapana wandaisha ndaigona kuti ndikatoda kuramba ndichiita nharo kuti ndoda ndanetsana nawo handiti ndikatoda kuramba ndichitamba navo pasina nguva nguva iyoyo ndogona kutangana futi nemumwe. Unosvika panguva yekuti ndiri kumbonyanyotadzeiko, chiiko chandei saka vanhu vanenge vakuti hameno kuti akaita sei. Vanhu ndozvavaindiita sanike kumba vaiti atizivi kuti akaita sei, hameno kuti akaita sei. Ndogona kuti ndikaita nharo ndakutonetsana futi nemumwe, kana kuti mangwana futi ndikadzokera futi kwavanhu ndonetsana futi nemumwe, kupedzisira vese vakuita se vangondivenga kuti hameno takaita sei, tichingotukana naye munhu wese. Ndiwo unonge uchingoblemwa, asi pamwe pacho unenge uchitoona kuti hapana kana chandatadza. Ko kumasowe maisanetsana nevanhu here? Kumasowe eh, ndofuti kwandoda kuenda. Ndakasvika nguva yekuti ndaitanga kunetsana nevanhu ndichiri kukiwa. Imwe nyaya yandaizonetsana nevanhu yanga iri nyaya yekuti uri mwana mudiki panapa kutsvagei. Ndiri munhu wekuti ndasingafariri zvekutaura dambudziko rangu. Saka nyaya yandiri kurangarira yandainetsana nevanhu yanga iri yekuti mwana mudiki ari kutsvagei pamasowe. Uri kudei? Ndichirangarira mumwe mukadzi achinditi uri kuona pane wezera rako here panapa? Ndikamuudza kuti ah, inini ndiri kutsvaga basa. Ndozvaita kuti ndiuye panapa. Vabva nditi basa wakapasa here? Ndikati handina. Zvikanzi kune vane madegree. Iwewo zvako ndozvaungabva watowira mwana mudiki kugara uchingouya masowe uchiti handikuda basa. Kutone vanhu vane madegree vakutsvaga basa what about iwe usina na degree? Ungabva waita teki teki nemasowe kudaro uri mwana mudiki hapana kana wezera rako. Une murume here? Handina. Une mwana here? Handina. Tarisa kubva kwesoko pane wezera rako rawakuona pana. Nhani ndichiri mwana mudiki. Zvoti ndaiti ndikaenda masoko ndainzwira nemubereki. Handina chandaiudzwa. Ndaitongonzwira nemubereki. Ndozvaiitika. Zvadaro ndane dambudziko remusana ndiri grade 6 ndasira ndiri grade 6 ndakamborwara. Ndakarwara zvekusvika pakufamba ndakaberekwa. Grade 6? Eh, ndiri grade 6. Mairwara nei? Handizive. Kana nanhasi handizivi ndakarwara nei. Kana even kumba havazivi kuti ndakarwara nei. Ndaigara ndakarara ndandisingagare. Kugara ndakangorara ndiri munhu asingamuke. Anenge akangorara. Zvototi kutoti ndirarame ndingatongoti nyasha dzaMwari nekuda kwesituation yandikanga ndiri. Nekuti kumira chaiko ndandisingachakwanisi. Ndaitoita zvekufamba ndakaberekwa ndichitoendeswa masowe ndakaberekwa. Ipapa hangu ndinovatenda nekuti vainditakurawo vachiendawo neni chi kumasowe nekunditakurawo kwavakaita vachienda neni kuchipatara. Zvadaro ndati kurei kurei dambudziko rangu ndakanga ndakuriziva kuti idambudziko chi rezvikwambo. Chikwambo ichocho chakaramba chichingokontinya chichiuya. Ndopandakazofunga kuti ini zviri nani hangu ndiye ndinoita street kid. Because ndaiona magariro andaiita pamba. Nekuti ndakasvika nguva yekuti ndanga ndisingachadye pamba. Ndakanga nedzimwe nguva ndaigona kuti ndikaenda kumasowe ndaigona kunzi kuri kudiwa malemon, kuri kudiwa mukaka. Kumba hapana wandaikwanisa kuudza sisi vangu just because ndainzi hapana aindida. Nekuti ndainzi mumba hanzi mune chishiri chinouya. Chishiri ichocho kana makagara nevanhu mumba kana chikasvika chikakumharai and then munhu wese akutotanga kukupopoterai. Ndozvandainzi zvimwe zvinoitika futi. Saka nemabatiro avaindiita aya ndakanga ndisingachadye pamba kuti kunyange ndikabikwa dzimwe nguva ndaitsamwa vakabika dzimwe nguva ndaigona kutsamwa ndoda kumabatiro avaindiita ndongoti against hangu chikafu chavo vanongondiona hangu ndongoyamba zvangu ndokuita zvandikuita ndobuda ndoenda masowe ndaingo pamba ndaingoenda ndongonogeza nekuwacha machira angu ndotoenda masowe ndokwandaigara ndiri saka ndanda kutega ndopota ndichidya kweshamwari yangu. Shamwari yangu anga akanditi unopota hako uchita sei uchiuya uchidya. Shamwari yangu handina chandaimutadzirawo kuti nditi munhu akaipa ndinganyepe asi mhepo iri pandiri. Ndaizongonzwa shamwari yangu achiti imi mhamha imi musiyei imi. Chii akungoita zvezvekungondibata rafu zvazvo zvekungondirwisa zvazvo kungotange munhu akundituka ari kundiitira hasha kutanga asingandide pamba pavo. Because sometimes zvinonetsa kuti munhu unenge uchingoenda kumba kwevanhu uchingonodya hauna chaunobvisa hamuna kana ukama. Asi kuti nditi ane hutsinye kuti achokwadi ndingamunyepere but izvo zvakanga zviri pandiri. Ndopandakabva ndasiyana nekudya kumba kwavo. Ipapo ndakanga ndakudya kumba. Ndopandakabva ndarongedza hembe dzangu ndichiti ndakunoita hangu street kid. Zvino ndinoita nchi street kid kumbare. Asi ndaizofunga kuti nyangwe ndikaita street kid sezvo ndiri munhu wekuti ndinombofamba ndichikumbira kana ndikanzi masiwo kudiwa chinhu ndainomira munzira ndotanga kukumbira vanhu mari yekuti ndise ndikwanise kubatsira. Ndaizofunga kuti manje ndinozobatsirika sei pakuti kunyange ukada kuti ugarewo pane vamwewo mastreet kid vechikadziwo ndinogona kungotanga futi kurwiswa izvozvo. Ndinoita sei because ndikutaura kusemwa kwekuti ukasvika pavanhu unoita kunge tsvina. Unoita kunge tsvina zvekutoti now zvatowesi pakuti vanhu now vakutosimuka pasaidi neni now. Now zvatowesi ndikatogara pavanhu now zvatowesi vanhu vakutosimuka pasaidi neni. Ko mukombe? Mukombe ndichazonyatsotsanangura kumberi kwacho masimukiro avanoita pasaidi neni. Vanosimuka sei titosvika ipapo? Vanosimuka sei vanhu? Asi apa nyaya yacho ikoko kumberi mberi. Okay. Ndichazonyatsokutsanangura because kuzorombeswa kwandakaitwa chichi. Zvadaro ndichingogara kumasuo ipapo ndine nguva yekuti Ndakanga ndakunetsana nemaporofita nekuti ndanga ndakunzi mweya uri pamuri unogona kutopfeka muporofita ototanga kukurafurai ototanga kukupindurai rafu kutaura nehasha. Saka ndichiri kurangarira pane vamwe vemadzibaba ndakamboenda kwavari vakatanga vakandisimudza ndachiri mwana mudiki zvikanzi mwana uyu arapa ngaasimuke. Pandasimuka zvikanzi kune rimwe sowe kuri kunzi kwakabiwa mafoni saka iwe mwana iwe anzi ndiwakaba ukataura kuti mwana wangu. Apa inini hanina handibire vanhu handizivi kuti munyama here chii pakazara vanhu hanzi wakaba mafoni kune rimwe sowe kwawakanga waenda. Madzibaba ivavo Nyaya ndeyekuti ndakanga ndane nguva ndichienda kwavari dambudziko rangu risiri kupera saka vakapedzisira vakundishandira zvehasha nekuti ndaiti masowe ese andaienda ndaibva maprofita ese andiramwa ndozvandaita inini ndakaenda masowe akawandisa anditaura hangu mazita but vane mbiri chaivo kune vamwe vane mbiri vanotobuda maradio vanotondiziva kuti mwana uyu vanotondiziva Saka ndaiwanza kuti kana kuti ndikaenda pamaprofita ndikatora nguva kana kuti ndichingotaura dambudziko one ndichingochema dambudziko one muprofita sometimes vanenge vakuita zvo zvokundiramwa zvozvo zvekuti haachadi kundishandira ndo ndeichingoramba ndichingoti chikwambo chiya chiri kuuya chiri kuramba chichiuya chichindishandisa kana kutanga kunditsvagira nyaya samadzibaba ivava vakabva vanditsvagira nyaya zvikanzi uyu mwana uyu akaenda nerimwe zuva akandoba mafoni kumabhegi akabva ati mwana wangu apa ini handitombozvizivi Saka kwanga kwakundiremera kuenda. Vakawanda ndikamboita kunge ndakumbonetsana nevamwe futi madzimai vaindishandira takuita kunge vakundishandira zvehasha. Ndozvaiitika. Zvadaro chikwambo cheche chakaramba chichingondishandisa. Chichindishandisa kudaro ndakazopedzisira ndakuona zvimwe zvinhu zvanga zvakuita zvekuuya mumba. Zvinhu izvozvo mauyiro azvinoita ndichiri kurangarira umwe musi ndakanga ndakarara Saka ndakarara handizivi kuti ndinoziva sei kuti zvapinda mumba asi ndinongoerekana ndasvinura zvishoma shoma kure kure. Ndakabva ndaona chispider chiri nechekure. Chispider ichi pandakachiona ndandakarara chakabva chatanga kufamba chichiuya kwandiri. Ndakachitarisa but ndaionera kure kure asi ndakamuka. Chichifamba chichiuya kwandiri chakabva chaenda kumakumbo angu. Chaenda kumakumbo angu bva ndatotanga kunzwa kuti ndakushandiswa. Nechispider ichocho chine chakakura chispider icho ndatotanga kunzwa kuti pane chinhu chakundishandisa saka kana ndichishandiswa kudaro kazhinji kacho ndino ndikatanga kunamata zvinhu zvacho hazvitore nguva hombe zvinokurumidza kuenda asi kana ndikasanamata ndinotoramba ndichingoshandiswa kusvika zvazoenda Zvadaro zvakaramba zvichingondishandisa zvichindishandisa kudaro. Ndopandakazomboenda kune ndaingoita zvemapostori ndichiti handite zvechi mazuva acho ndaichiriwo mwana mudiki ndaitya kuti because uri mwana mudiki zven'anga zvo unenge usingazvinzwisisi saka ndaingotya ndasati ndakuita zvechivanhu ndaingoenda kumapostori ndichingonobatsirwa ndichingonzi mhepo iri pamuri ndoinorwiswa nevanhu saka ndakazomboendawo kune vamwe sekuru kuchivanhu Ini ndandine munyama wekuti ndaiti ndikasvika pamatare ipapo sekuru vava ndakatora mazuva ndichienda asi vanhu vaipinda ini ndandisingapindi. Ndaiti vanhu vachipinda dai vanenge vari pamberi pangu ndikasvika padoor imba yehuswa ndadonze ndini ndipinde sekuru vaivhara matare vaibva vatotanga kuti ndoendei kuti nditi vaindiona ndinganyebe because munhu anenge ari mukati ndiye ndiri kudoor Zvadaro umwe musi kuti wandadzokera ndichingosvika padoor pandatanga kutonzwa mudzimu futi wakuinika zvikanzi ndoendei. Ndaingoramba ndichingodaro. Ndaigona kutoona vanhu vari kumashure kwangu vabatsirwa but mabatsirwo avaitwa ka vamwe vachona vanenge vane nguva vachienda ipapo vanenge vangopindira pindira wavo. Saka ndakatozoita zvekunzi nevaimbiri nevanhu vaimbira mudzimu imi mwana uyu ane mazuva achiuya ende mwana uyu ari kuzviitira matare ega. Ngaapinde kumberi amboonawo sekuru. Nekuti anenge achingondiona ndichingodzoka ndikasvika padoor vanhu vese vachiona matare achivharwa. Ndopandakatonzi ngaauye kumberi bva ndatoita zvekupinzwa kumberi. Bva ndapinda sekuru bva ndavaona vakambondibatsira batsirawo asi vakazongonditi umm matare ako akakura. Ndozvavakazongonditi vakanditi umm matare ako akakura. Zvadaro bva ndabva ipapo. Ndabva ipapo ndakazonzwa futi kune vamwe mbuya vechivanhu. Mbuya ivavo ndaenda kwavari. Ndichisvika mbuya ivavo tisati tapinda muimba yavo yematare. Umm ndakasvika ndikatomboresana navo zvakanaka vachibika. Tapinda muimba yavo yematare vakatanga kungoti yii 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 hameno zvavanga vakuita. Ndobva vanditi ah inini mwana uyu handikwanisi kumubatsira nekuti pandangomuona ndazunzwa zunzwa ndichingomuona mwana uyu zviri paari zvihombe. Zvekuti ndakachema ndikati gogo ndokumbira kuti mundibatsirewo ndoenda kupi. Zvikanzi dambudziko rako rakakurise zvekuti pamwe ndikada kuita naro ndikazoda kuti ndizvideni hatizive pamwe ndiunogona kufa pamwe nindi ndinogona kufa dambudziko rako rakakura asi dai zvaibvira takuitira mhiko yegona inini gona racho handizive kuti chii ndanga singazive kuti chii ndobva vatotanga kuchema zvikanzi mwana uyu ndiri kuona akarara pasi dzimwe nguva anotomborwara zvekurara pasi asi pasina anoona ende ichokwadi ini ndine nguva yangu zhinji yekuti ndaifamba ndichirwara asi kuti uudze hama vanenge usingakwanise pakuti vanenge vachikusema ndaitofamba ndichirwara ine ndainzwa dzimwe nguva kuremerwa pamusana apa kutanga mheno ndaremerwa daro zvobva zvauya nemudumbu mudumbu motanga kurwadza nekuti ndine mazuva ekuti ndaigara chingomwa tii kuti mudumbu mangu mutambanuke saka nguva zhinji dzimwe nguva ndaitofamba hangu chirwa but kuti uvaudze vanhu vekumba zvinenge zvakaoma nekuda kwemagariro nemabatiro avaindiita ndabva vati ataigona kuita mhiko yegona ini mhiko yacho yegona handizivi kuti chii ndopazvikazonzi nemwana wavo asi ko tikamuendesa kuna mbuya vai vai mbuya vaitaurwa vanditaure zita ravangu mbuya vanzi vanoita ndevekuzinata zvikanzi mbuya vakati vanoita zvehondo ndovanotokwanisa tese kuzvigona dambudziko rake ndopandikabva ndakabva ndatodzorerwa mari Ndakabva ndatodzorerwa mari yanda ndabhadhara yematare zvikanzi mudzorerei mari yake dambudziko akangwanisa kuti andikwanisa kumubatsira nambuya ivavo. Bva ndadzorerwa mari yacho bva ndaenda kuna mbuya vaye vehondo veZinatha. Ndasvika ikoko bva ndavatsanangurirawo dambudziko rangu bva vati ah ini ndokwanisa kubatsira ndokwanisa kuita sei ndokwanisa kuchibvisa chikwambo ichocho ndokwanisa kuzvibvisa zvichipera ndobva vandipa mushonga. Vandipa mushonga kudaro ndakabva ini handina kuziva kuti hazvisanganiswe ndaiti hapana ka zvakaipa zvandiri kuita ndikuda kudzinga chikwambo ndakabva ndina mapostori ndasvika kumapostori bva ndanzi ndaona mapenga ndanzi maona mapenga ndopandikati sezvo ndine mushonga yake ndimhanye chikwambo yavo kwandiri kumboenda ndinovaudza ndamboenda mapostori ndikanzi ndaona chi ndaona mapenga ndopandikabva ndamhanya kwambo yavo ndopavakabva vapopota vachiti hazvisanganiswa ibva pamba pangu pana pane mhiko dzako mbuya ava kundituka kwavaindiita haisi nyaya yekuti ndandaenda mapostori nyaya yavainditukira ndeyekuti hauna mari yekuti ndikubatsira Ndozvinhu zvavainditukira mbuya ivavo ndozvandakaona. Ende ndine dzimwe nguva dzekuti ndaiti kana ndichifamba kudai so ndainzwa dzungu ndoita kunge ndikuda kudonha. Saka ndakabva ndasvika pane umwe muprofita zvikanzi imimi muri kuteerwa mweya uri pamuri muri kuti muchifamba muri kunzwa dzungu pane mweya uri kukuteerai. Zvekuti ndatoona marohwa nezvikwambo zvekutonogara muchipatara chaimo. Nekuda futi kwekuwana nematambudziko akawandisa pakuti ndasingakwanisi kana kuti nditaure nemunhu sezvandiri kuita nemi kudai. Maigona kutondifurata izvo zvekuti munondiita action nekuratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti haumirire kunzi bva panapa kana kuti hatikude. Unotoona wega neaction kuti panapa handichadiwa wotogara wazvibvisa. Kana even kuti hanzi ndiite kuti hanzi shamwari kuti hanzi munhu anoda kutamba neni Hapana munhu aimboda kutamba neni kana even muraini chaimo hapana. Ndichiri kurangarira umwe musikana wemuraini medu maage yangu akafirwa nemwana asi ndaitoti dai ndaendawo kunhamo kwacho ndanobatawo maoko sezvo tiri maage mamwe chete anozoti pavasikana vese ndini ndisina aizobata maoko. Ndaitya ndiri pamba ndatogadzira hembe zvese ndikati ndinonogara sei pavamwe ndinonogara sei zvinhu zvangu zvese ndatogadzira ndinanobata maoko kwaari but ndinonogara sei ndinosvika sei nezvandiri nedambudziko randinaro and nekuda kwekutambudzika kwandai ndaigara ndichitemwa nemusoro ndaigara ndichichema ndaifamba ndichichema ndaigona kungogara kana even kunze pasina kana kwandiri kuenda ndichingonzi mhepo iri pamuri mhepo iri pamuri zvadaro ndakapedza futi ndakutonge ndakurasika futi njere zvandaita unotonzwa wega kuti panapa pane zvikuitika pandiri nekuti pane dzimwe nguva dzekuti inini ndinonzwa kunge ndakaputirwa but hauoni kuti chinhu chacho chakakuputira chii mm. ndine nguva yekuti ndinotoona ndega kuti panapa ndine chinhu chakandivhara saka dzimwe nguva ndinopfugama ndonamata ndozvandinoita zvadaro nekufambawo kwenguva dambudziko rangu richingodaro richingodaro Semunhu anga asingagari pamba nondaimbonzwa kunzi kwaseke ndanga ndakuti ndinobuda pamba ndomira munzira kana iri Sunday zvazva ndoenda kumasango uko ndichingotsvaga chero munhu anenge ane dhuku makadii henyu ndokumbira kubvunzwawo kana kune munhu anokwanisa kundibatsirawo dambudziko rangu rezvikwambo ndozvandai saka ndaigona kudirectwa kunhu kure kunzi ndekwaseke ndogara kuzengezana ndaigona kufamba netsoka kuenda ikoko kwaseke kunotsvaka muprofita nekudzoka Zvadaro Sunday kwandaenda kwacho pamwe unonamata kubva pamba ndichienda kumasowe pane distance. Ndega imo mudzimba dzema neusiku ndainoka dzimba dzemaprofita. Maprofita mazhinji muchitungwiza umu vaindiziva. Nedzimba dzeusiku chaidzo ndainoka because pamba hapagariki. Haparariki, panga pasingararike zvichiuya. Even hama chadzo dzinenge dzisingakwanise kugara newe. Ende izvozvo zvinenge zvichiuya zvichikusha zvikada kukutsikirira zvekuti haurare usiku hwese. Usiku hwese zvichingouya chete. Ukangoona kuti urare kudai chakutsikirira. Zvekuti unototanga unoti ndikurwisa hapana pandikutadza ndakatsikirwa usiku hwese kusvika kwayedza panga pasingagarike pamba. Saka neusiku chero even kuma kwasviba ndaingononoka pamba pemuporofita ndokumbira mundibatsire dambudziko rangu ndokumbira mundibatsire dambudziko rangu ndowanga uri upenyu hwangu. Saka kuburikidza nekufamba kwaka ndakapedzisa ndakuita kunge ndakurwara nekuti ndakatora makore nemakore ndichifamba. Saka ndakapedzisa ndakuita kunge munhu akurwara zvazva zvekuti ndaiti kana ndikagara kana kurara ndanga ndisingadi ndaida kuramba ndichingofamba kuti ndinzwe zviri nani. Ndaiti ndikarara kana kugara ndairwadziwa nemakumbo. Ndaitoda kusimuka ndotokontinya zvandanga ndichiita zvekungofamba kutobuda mumba ndototanga kutendera ndichingofamba kunze ndokutondinzwa kuti makumbo angu ari nani because akanga akurwadza. Kana ndikarara ndaitorara ndakatarisa mudenga ndakamaradzika kudai. Ndanga ndakutonge munhu akurwara. Ndasingachanzwisise zvanga zvakuitika pandiri. Ndopandikati ah zvemasowe zvacho zvaramba nechivanhu chacho ndambotraya asi zvaramba. Regedza ite se ndisiyane nazvo. Saka pandakati rege ndisiyane nazvo kudaro ndochikwambo ichi chaivhura door pachakabva chaenda. Chaenda kudaro ndakangoonawo pamba nekuwiriranawo nehanzvadzi dzangu nana sisi vangu zvakatondinetsa kuti koinda ndakurirana nehanzvadzi dzangu koinda wiki rinori rapera ndisina kana wandanetsana naye because ndingango kungosvika kwangu ndaingonetsana nemunhu wese ndikangonetsana nemunhu wani mumba vaigonopedzisira vatu ndichibva zuva iroro mangwana kuseni seni ndatone mumwe futi pandinoenda kana kumasowe ndichidzoka zvekumanheru ndatone mumwe futi nevaroora nemanext door ndaingonetsana hapana roja raigara pamba randasinganetsani naro kunyepa saka ndadaro ndomhepo yachikwambo icho chaikonzera kuda nechenzi chainditera kwese kwandoenda ndopachakabva chaenda hapana munhu akandibatsira but ndakanga ndati zvese handichaita se handichaite masuwa handichaendi utsvana handichaendi ndanda kuita kunge munhu akurwara ndandisingachakwanise kana even muviri wangu ndopachakabva chaenda chaenda kwakabva kwasara zvimwe zvakasara izvo ndozvesispider zvandambotaura zvandaiona ndozvakabva zvasara zvimwe nguva zvinombouya zvakaita kunge zviruma zvinenge zvichitendera zvinenge zviri mudenga inde ndakarara ndinozviona zvinenge zvakawanda zvichitenderera ndodzimwe nguva zvinongouya zvichichinja chinja Ndozvakabva zvasara. Saka inini ndaiti hazvina kunyatsopera zvechinhu chiya chaivhura door. Ndaiti chakamira zvekuvhura door. Asi chichiri kuita zvekuuya chiri chakaita kunge spider chiri kuita zvekuuya chakaita kunge zviruma but ichocho changa chaenda. Zvadaro ndopandakazoenda kune vamwe sekuru ndakaintroducwa nemumwe musikana achinzi ndina sekuru vangu vanokwanisa kukubatsira vanokwanisa kuzvibvisa zvinhu zviri pauri. Nekuti inini ndanga ndaneta. Ndopatakabva taenda tese nasekuru vaye. Tasvika nasekuru vaye bva ndavatsanangura dambudziko rangu sezvandiri kungoita. Ndopavakati inini ndokwanisa kuzvibatsira ndokwanisa kukubatsira isu tiri machawa. Dambudziko iri ndoita se ndinoripedza. Eh, mukutsanangura kwandaita dambudziko rangu Ndakangoti ndinonzi handiroorwe. Handina kuti ndikuda mukomana kana kuti ndikuda kuroorwa. Ndakangovati ndinonzi handiroorwe nenyaya yekuti se nenyaya yekushandiswa kwandiri ndichiitwa. Saka sekuru avo vakazvitora zvisiri izvo. Vakafunza kuti pamwe ndikuda kuchi ndikuda kudiwa nevarume kana kuti ndikuda mukomana. Ndakangoti ndinonzi handiroorwe. Saka mwana wavo ndopaakabva ati ah rega isusu tiche tuye zvedu kuzoroora. Mwana wavo ndopaakabva andida. Andida kudaro ini ndakamuda handina kuti handina kuzviitira kuti ndikwanise kubatswa nababa vake. But inini mwana wacho ndakabva ndamudawo. Zvadaro vakabva vandipa mushonga wavakandipa. Saka mushonga wawakandipa ndinoona sekunge vakandipa neumwe mushonga wekuti chi ndidiwe nevarume. Asi inini handina kuziva. Ndaiti chivari kundibatsira chi dambudziko rangu dambudziko randinaro iri ndozvavakaita. Saka ini zvaizondinetsa pakuti ndaiti ndakarara ndaitanga kurota mota dzichimira ndichifamba. Saka ndaizoti pandaibuda ndaitoziva kuti ndikafamba mota dzinenge dzichase dzichimira ndozvaingoitika kwandiri. Zvichida Andizive kuti vakangondipa mishonga yekugeza izvo mishonga yemapowder chii. Saka ivo sekuru vakazvitora pasiripo vanenge vakafunga vakazvitora sekunge ndaenda ndichiti ndikuda kuti ndiroorwe ndikuda kuti ndiwane murume ndikuda kuti ndione varume saka ndaka because ndasingamboda zvikatanga kuitika pandakatanga kugeza mushonga wavo ndopazvakatanga kuratidza kuti ivo vanga vandiitira izvo zvekunditi ndipa mushonga wekuti ndidiwe nevarume chii ndovanga vazviita plus mwana wavo futi ndanga ndakudanana naye Zvadaro ndakazongoenda ngomusi kwasekuru ndokubva vandipa chinhu chekusunga muchiuno vachiti hanzi kuti usashandiswe nezvikwambo chinhu chinoita se unochisunga muchiuno wakurara. Chinhu chavakandipa inini handizive kuti chii. Vakatotora nguva ndiri mumba mavo vachichirepa repa vachichivhara vhara vachichinama nesotape. Changa chakasungwa netambo yered. Saka ndaiti kana ndakurara ndaichisunga muchuno ndakurara. Ndakatotora mazuva ndichichisunga. Ndakabva ndanetsana nemwana wavo. Ndanetsana nemwana wavo bva audza baba wake kuti hanzi ini ndapopota ndichiti baba wako akandipa chikwambo. Kuratidza kuti mwana wavo aizviziva. Vanenge vaida kundishandisa. Ende inini chaindinetsa ndechekuti mwana wavo inini aiti hande tonoona kumba kwangu. Ane stand yaanayo hameno kuti ndekupi. Asi maybe anga akarombawo aiti kana asvika ikoko airara neni musango. Eh, haasitombosiyi munhu ani munhu atone basa repamusoro atone but zvaindinetsa anga asingade ku ainditi handei tonoona kune stand yangu chii kwandakarima chichi tasvika ikoko airara nemusango kuratidza maybe anga akarombawo handizive. Mambomubvunzira kuti ko sei? Inini zvekuromba romba izvi mazuva acho ndanga ndisingazvinzwisise plus aizondibata zvechisimba tiri koko saka semunhu wandaiti wandikudanana naye hapana paunozomboripota kana kuti ndingabva ndatoda ku plus baba vake futi ndaiti vari kundibatsira dambudziko rangu chi kuti ripere okay. Eh, ndakatozozvona mberi kuti vamwe vanhu vanodaro anzi vakaromba ndopandakatozozviziva okay. Zvadaro chinhu chavakandipa chacho akazongondisira message umwe musi zvikanzi ah chinhu chawakapiwa nababa wangu unochirasa musango unosvika musango wopopota uchidzinga zvikwambo zviri pauri uchikanda negotsi kana wachikanda negotsi zvichabva zvatosarawo musango wobva musango imomo wofamba usacheuke zvichabva zvatosarawo musango imomo ndobva ndatoti oraiti ndakabva ndaenda kusango ikoko bva ndanosvika bva ndanoita zvese ndaita zvese kuda zvisine ndomazuva ndakabva ndaenda kusouth Maendero andakaita kuSouth aya ndichiri kuenda kumapostori ndakamboporofita nevamwe madzibaba vachiti a ah, imimi muupenyu hwenyu ndazoona chi Mwari vazoita kuda kwavo kuchangouya munhu nemari yebhazi nepasipoti ndazoona mazoenda kuSouth ende zveshuwa mari yebhazi nepasipoti ndakabva ndangoiwana mawaniro andakaita sisi vangu ndovakaitumira ndisingatombozive ndakangonzwa namama zvichinzi watumirwa mari ndandatumira 100 dollars but yanga ichiriwo mari zvikanzi handina kumbovakumbira ndakangonzi noti ndandakanzwa kumadzibaba uchangotumira mari yebhazi nepasipoti munhu iye haasiriye munhu iye kuda kwamwari ndovanenge vachikubvisa munomu saka ndakazongonzi namama wangu kune mari yako yebhazi nepasipoti yauya ndopandakabva ndatora pasipoti yangu ndakabva ndaenda south africa noti madzibaba vakanditi kana ukaona zvadaro usarambe Saka nepandakatoona mari yebhazi nepassport yavo ndakabva ndavafunga zvavakava vakandiprofita ndikati saka hazviite kuti ndisase ndirambe ndopanda ndondaiziva kuti handidi kubuda muno muno kuti ndine dambudziko chi rezvikwambo here kungosemwa nemunhu wese kuti ange tsvina pa saka ndasingade zvekubuda munomu saka semunhu wekuti aingondiprofita zvese zvechokwadi neupenyu hwangu sezvo izvi ndo vakazviprofita zvakabva zvaitika saka ndakangovimba nekutaura kwavo ndikati rega ndichase rega ndiende ndaenda ikoko baba baba vanganga iyi vanga vandirombesa asi handauziva kuti vandirombesa chinhu chavakandipa ichocho chandakandorasira usango vanga vatondirombesa kudhara asi nandaita se handauzviziva nokuti ndanga ndanochirasira usango ende ndichiri kurangara mazuva andaichisunga muwest ndichirara nacho nokuti ndaitira kuti ndisashandiswe nezvikwambo zvanga zviri pandiri ndichiri kuranga kuti ndakachiisa muwest ndakamboona ndaita basa rekuona gonye Ndaiti ndakarara izvo zvangu zvekuti kana ndakarara mheno ndinoziva sei kuti zvapinda. Ndaibva ndasvinurira kure kure. Ndakabva ndaona gonye richitofamba richiuya kwandiri. Ndine dzimwe nguva dzekuti gonye iro ndaiti ndikariona ndikada kuti ndimuvhe kudai kuti ndimuke ndinotadza kusvika rasvika pandiri randishandisa. Zvadaro ndaenda kuSouth Africa. Ndasvika South Africa zvinhu zvazvo zvakaramba zvichiuya. Ndakatanga kunzwa South Africa makasvikira kupi? Semunhu South Africa ndakasvikira kwasisi wangu ndakatowana sisi wangu ndokwandakasvikira. Kwabva mari yepassport? Aa, akusvikwa kwakabva mari yepassport ndeye vamwe sisi wangu vari kuBotswana. Okay. Zvadaro sisi wangu nevaishanda manheru. Saka ndoiti kana ndakarara ndonzwa pamusoro pemba. Ndotadza kuziva kuti ko pamusoro pemba chii chiri kuitika. Ndadaro ndoti rarei rarei ndoona ndati rarei rarei ndosvindura zvishoma shoma ndoona gonye. Gonyarara riri kuuya kwandiri. Pamwe ndogona kubva ndatanga kunamata risati rasvika pandiri rinobva raenda nechingonamatira mumwoyo nekuti ndee ndakafreezer. Ndaito sisi wangu vaitosvika pakudzoka kubasa kuma 2 ndichi ndisingarari. Dzimwe nguva ndaitogona kumuka ndotogara pasi ndichichema. Handizivi kuti chii zvinhu zvacho zvichingondinetsa ndandatorombeswa futi. Ah, ndakangoramba chingodaro chingodaro izvo zvekungoti ndikangoenda pava asi dambudziko rangu ranga ranani nekuti chikwambo chekuvhura ndo chaya changa chaenda. Kwanga kwangosara zvandinoona izvi zvemaspider. Mukufambira izvozvo ndokuzorombeswa futi kwandakabva ndaitwa. MakuSouth Africa? Aa apa zvekuSouth Africa ndezvimwe. Ndakazorombeswa naivo sekuru ivava vaiti vari kundibatsira ndovakabva vandirombesa. Eh. Asi inini dambudziko rechikwambo chekuvhara dhoo ranga ranga ratopera. Kwanga kwasara zvandaiona mumba zvakanga zvakuuya zvichindishandisa. Zvimaspaida chii zvaingova zvakasiyana siyana. Zvomboita kunge zvihuma, zvomboita kunge zvakaita imba yespaida mumba kana musingadhaswi. Ya ndozvazvaimboita. Zvaingouya zvakangosiyana siyana. Ndozvazva zvinhu zvandaingoramba ndichizviona zvimwe nguva ndasingarare usiku. Ndozvakazoita ndiende kwasekuru vabva ndarombeswa. Ndozvekumasowe ndanga ndaneta. Masowe ndandaneta no ndokwandaigara ndiri ndokwandakatokurira ndiri zvadaro ndoenda kusouth africa kudaro ndakaramba ndichingokontinya nedambudziko riariya ndopandakazoti umwe mukadzi wemuraini medu mukadzi uyu kumba kwavo kwakambouya n'anga yekumalawi n'anga ini ndakatongoionawo ndaenda norukwa musoro sekuru vakanga variko ikoko nandanorukwa musoro vainzi ndevekumalawi in'anga saka ndakazonzwa kunzi in'anga vanobvisa zvikwambo Saka ndaakuSouth Africa ndakabva ndatsvaga umwe mukadzi wekumba ikoko anogara kumba ikoko kutumba kwenyu kuna vamwe sekuru vakambouya vanonzi in'anga ndevekuMalawi hanzi vanobvisa zvikwambo zvikanzi nemukadzi iye sekuru vavo vakatodzokera kuMalawi asi havana mapepa akakwana saka kuno kuZimbabwe handifunge kana vakazodzoka futi iwewo chii dambudziko rako kukunetsa nderei vana mutsanangura dambudziko rangu zvikanzi orit matitsvage munhu anokubatsira ndobva ambondipa umwe muprofita wekuMozambique Muporofita uyu takazotadza kuti andibatsire pakuti nyaya yemari, mari yacho yaidiwa kuti ndiende ikoko kana kuti yawe plus mari yaitaura yaida kubhadharwa yacho yanga yakawandisa. Ndopaakazoti ah kunoku kune munhu ariko murume shamwari yangu uyu mukadzi uyu ndewemuraini medu ka kumba kwavo ndokwakauya n'anga zvikanzi ah pane munhu aripo chi ndewekuMalawi ishamwari yemurume wangu murume uyu anogona kubatsira vanoenda kuchechi vese asi ishamwari yemurume wangu but anokwanisa chi ati anokwanisa kukubatsira dambudziko rako zvadaro ndopandakati auraiti saka toita sei manje inini mazuva acho ndaishanda asi kushanda kwandaita ndoizvozvi zvongosemwa semwa zvimwe zvacho nditozvipira kuti zvina ndigamuchire dambudziko rangu kusemwa ndikwanise kubhadharawo rent nekutiwo ndidye saka ine mazuva acho ndaenda kubasa ndokubva taurirana kuti ah saka inini munhu uyu mun'anga yacho yekumalawi ndakutoita kumutora aite kuuya kumba kwangu ichi nekuti inini kuti ndiende ikoko hazviite just because ndoita se ndoenda kubasa saka ndakuita kutora iyo shamwari yemurume wako auya zvadaro n'anga yauya iye mukadzi yayo ndakati nditsvagiro munhu anondibatsira akabva apa n'anga yaya nhamba dzangu kuti anzi munhu yaruda kubatsirwa inini n'anga yansi ndakamuepa ndiye akabva atondisira meseji kuti muri right here ndanzwa kuti munoda kubatsirwa hanzi mune dambudziko rakati rakati ndokwanisa kubatsirai asi ndakamuepa vana ndati ee ndini ndikuda kubatsirwa chii vanhu vamukutaura ndini ndataura navo chiti vati vanditsvagiro chi vanditsvagiro munhu anoba zvikanzi ini ndokwanisa kubatsira but zvekuita ndinoudzwa nasekuru vangu nababa vangu vari kumalawi saka senda nyaya yako bva ndasenda nyaya yangu zvikanzi orit mira ndimbotaura nababa vangu vari kumalawi hameno kuti vakataurirana kuti chii ndokubva azondisira message vataurirana kuti ndikumubhadhara bhazi iye anogara kupretoria iye n'anga yacho ndogara kucape town vataurirana ndikumubhadhara bhazi ouya kumba kwangu indasikakwanisi kuenda ikoko nondoenda kubasa ndaienda ndaenda kubasa Zvadaro ndabhadhara bhazi pai pai ndopa akabva asiwa nebhazi ndakamudza kuti mimi kubhazi munoenda mazuva arovira bhazi riri kusimuka na 5 iye akabva anonoka bva asiwa nebhazi asiwa nebhazi kudaro bva ndamufonera chichi ndasiwa nebhazi ndopandakati ah zvamasiwa nebhazi kuti muchiuya hazvichatoita saka imi tsvagai me pekurara kurengi ikoko kwamuri kumabhazi kwacho chingotsvagai pekurara mangwana chi ndonokubhadharai tiketi ndoona kuti ndoita sei kuti muuye ndopa akabva ati manje ini ndine chinhu chandinacho takutotaura tese ka hwa usiku zvikanzi ini ndine chinhu chandinacho saka chinhu ichi chiri kufanira kungosvikira mumba mako handina kwandikufanira kuchi pandatovati kuimimi chinhu chamukutaura chii vabva atoti hapana vasenda message yekuti philip is waiting for you ndikabva ndavati anonzi philip ndiani vatongoti hazviya zvekuti aibva angochinja nyaya zvekungozvivharavhara Sikane ndopandakaudza umwe mukadzi umwe mukadzi wemuraini medu wacho nemurume wake ndikati kwemimi munhu wamandipa kuti andibatsire ko munhu waari kuti Philip is ndakabva ndazviforwarda kwaari Philip is waiting for you ndiani ko munhu wachinhu chaari kuti hanzi chinhu chandiri kuda kuya chinhu ichi ndikufanira kusvikira nacho mumba mako chii ichocho ndipo akabva ati ah munhu uyu ka akutoda kutokubatsira munhu uyu anobatsira vanhu vakawandisa anobatsira masouth african chii chii and anoudza zvekuitwa naba anoudza baba vake ndovanomuudza zvekuita because dambudziko rako iri wese watiringoudza dambudziko rako akuti hanzi rakakurisa vanhu vekumalawi vanonyatsokugadzira chaizvo chaizvo zvasiyana nevanhu vekuzimbabwe vanokudyira marava vekumalawi vanokugadzira chaizvo chaizvo nokuti dambudziko rako ri kutonzi vanhu vauri kupiwa nemurume wangu vavo ndo vanhu vari kutonzi vanotokwanisa kutokubatsira dambudziko rako nokuti dambudziko rako ri kunzi rakakurisa Ndobva ndatoti horaiti zvikanzi batsirwa munin'ina wangu batsirwa upore ino ndaingova tosisi batsirwa upore hapana kana zvakaipa zvaanotombokupa munhu ndinotomuziva ishamwari yemurume wangu. Bva ndatoti alright. Kwakuseni ndakunobhadhara tiketi rechitwo. N'anga iye ari kurengeka. Haana kwarara ati anzi ndine chinhu chandinacho chi. Ndakunobhadhara tiketi rechitwo. Ini nda manheru acho pandaitaura nemukadzi yekunditsvagira n'anga iyi. Ndine shamwari yangu mupostori. Akabva angoita zviya zvekundiprofita kuti aiwa ukada kutamba nen'anga dzekuMalawi uchachema hako. Saka zvakandinetsa kuti ko mukomana uyu azvinzwa sei. Akazondiudza kuti ndoita zvekurakidzwa ndakakurira kumasowe. Zvadaro kwakuseni ndanga ndakunobhadhara ticket rechitwo rekuti n'anga iyi iuye. Tasvika parengi ndaingorangarira zvandanga ndaudzwa neshamwari yangu kuti ukada kutamba nen'anga dzekuMalawi uchachema hako. Ndanga ndanobhadhara ticket rechitwo nekuti n'anga yanga yasiwa nebhazi. Haana kwaakarara akarara ari parengi ikoko. Ndadobhadhara ticket rechitwo ndatosvika panobhadhara ticket pacho ndopandakatanga kuti moyo wangu ini handisi kuda because ini kana ndikazorombeswa zvinhu izvi hazvizonetse kumhuri yekwani yeava vanditsvagira n'anga. Zvinhu zvinenge zvakunetsa inini nekumhuri kwedu iye kumhuri kwavo hazvizonetse. Saka takatanga kufunda bva ndavafona ndikati ini handichakwanisi kubhadhara ticket. Ndobva ndatofonera n'anga iya ndikati ini handichakwanisi muuye mari yekubhadhara ticket yechitwo handina. Zvandinogona kuita ndezvekuti imi pamari yenyu yamavati muchandida panoti mazuva acho akandiita hanzi 6000. Ndikati pamari yenyu inini ndinokubhadharai zvangu asi zvekurapwa handichada. Asi tanga takaurana kuti inini handikwanisi yese ka 6000 iyi. Nekuti basa randaishanda mari shoma shoma. Saka tanga takaurana vanga vakanditi unondibhadhara mbijana mbijana. Vaingonditi chatikuda kuti upore. Nekuti dambudziko rako ndini ndotokwanisa kubatsira. Saka unondibhadhara chi? Unondibhadhara mari yacho mbichana mbichana. Saka ndiri papo ndichimuudza inganga ndikati ah inini zvekuti muuye handichakwanisi kuti muuye because mari yebhazi handisisina. Zvikanzi aiwa bhadhara ticket rechitwo ndine vakoma vangu varikoko vanokwanisa kundibhadharira bhazi kuti ndidzoke. Ini chandingoda kukubatsira ndiri kutokunzwira tsitsi. Vaive vekunditsvagira n'anga vakatanga kuti hanzi une mushonga waunawo muruoko nekuprivate party ukango expire hanzi wakutofa. Nyaya yako yakatoonekwa kudhara kuMalawi unoti baba vake ndovanomuudza zvekuita. Akatotaura navo kudhara nyaya yako vakatoudzwa mamira ukatoonekwa zvese kunzi uri mwana mudiki padambudziko rako iroro chichi saka zvadaro ndopandakabva ndabhadhara tiketi rare ndabhadhara tiketi rare ah ndisati ndaribhadhara ndatoti hazviite zvikanzi neiyi n'anga yeuraiti kana wati hazviite ndakuenda ndakuenda ndikati ko makuenda kupi zvikanzi ndakuenda Malawi Saka ndakabva ndatya kuti semunhu wandanga ndatumira foto rangu ndanga ndamutumira zita rangu nesenemu nefoto nekuti akati ada kutanga kundibatsira pafoni ndikati anogona kunditumira mheni nekuti akaita zviya zvekutsamwa ndaramba kubhadhara tiketi akabva nekuti vakandimanikidza ndaiti ndichitaura nemukadzi wemuraini medu akanditsvagira n'anga iyoyo ndotaura nemurume wake ndotaura neye n'anga iyoyo vari three Vachiti hapana munhu paanozomboti ihembe ine tsvina ouya owedzera futi imwe tsvina. Munhu ada kutokubatsira ari kutonzwa tsitsi nedambudziko rako nekuti nyaya yako yakatoonekwa kare. Saka ndakabva ndati aine ticket handichakwanisi handichakwanisi kubhadhara. Zvikanzi nen'anga ya alright ndakuenda. Akaita zvozvo zvekuti anga aramwa. Saka ndopanga makuenda kupi zvikanzi ndakuna Malawi. Ndopandabva ndaona panapa ndogona kutumirwa mheni kana chii. Ndopandabva ndaona saka regai ndibhadhare. Pandabhadhara ticket racho. Ndabhadhara akabva auya. Saka kuuya kwaakaita inini zuva racho ndandaenda kubasa ndakatumira shamwari yangu anoita zveUber ndikati enda unotora murume uyu kwaari kusvikira. Ndakamuti murume uyu ihanzvadzi yangu ndichiudza shamwari yangu anoita zveUber ndikati enda unomutora ihanzvadzi yangu. Aenda unomutora kudaro anzi pandakamutora tiri mumota anzi aitotaura kuti munhu uyu haasi hanzvadzi yangu asi pane munhu pane zvinhu zvandazomusira. Apa ndanga ndatoti hanzvadzi yangu. Iye n'anga yachona futi ndanga ndamutipira ndikati ah unoti ukabvunzwa nemunhu ari kuzokutora unotora hanzvadzi yangu. Zvikanzi haisi hanzvadzi yangu pane munhu zvandatoya zomusira ndobva kuMalawi. Zvadaro n'anga iya yasvika atomumba nekuti akasvika ndisipo ndakaudza shamwari yangu anoita zveuba ndikati unomupa chikafu unomupa chichi chinyi chiapinda mumba. Saka ndakazosvika ndichibva basa n'anga iya yatomumba kudhara. Bva ndabva ndichitongosvika ndakabva ndaonanawo neshamwari yangu tapanze neshamwari yangu yenganga yari mumba zvikanzi kwe wati hanzvadzi yako but munhu yaari kuti anzi izvo ndizvo haisi hanzvadzi yangu ndobva Malawi ndine zvinhu zvandangouyawo kuzomusira asi wanga uchiiti hanzvadzi yako wani zvakatondishamisa kuti azviziva sei kuratidza kuti ichokwadi kuti azviziva sei kuti munhu uyu ndewekuMalawi ndo ndakangomuti hanzvadzi yangu but agone shona ndozvandakangotaura Zvadaro n'anga iya ndapinda mumba shamwari yangu yaenda zvikanzi saka rega titokutemera nyora izvezvi. Ndopandakabva ndaramba. Pandatanga kuti ko imimi mukaenda nezvinhu zvenyu inini kurapwa aiwa ndinokubhadhirai mari yenyu handichada. Ndandisingachadi. Ndaingovaudza kuti ah inini zvekurapwa ndongokubhadhirai mari yenyu haa zvekurapwa handichada. Asi mari yenyu yamakandichaja ndinokupai mbichana mbichana yese sezvamakataura. Tadaro ndopandaramba kutemerwa nyora dziya dziya ndopatakabva tarara. Handina kuti mari ndanga ndaramba kurapwa manheru acho yayo. Zvandanga ndaramba zvaida kuita manheru acho yayo. Tarara kudaro ndokubva amangwana kuseni. Ndokubva atanga kufonera vanhu vaiva vakanditsvagira n'anga achiti anzi ari kuramba kubatsirwa, ari kuramba kwakurapa. But atanga futi kunetsana zvepamafoni kuti ee zvikanzi ini nandi usandifonere futi ko waidi kuudza hanzvadzi dzako kuti une dambudziko dzakakubatsira ko inini waizondiudzirei kuti ndikutsvagire munhu anokubatsira. Ezvinezvi munhu abva kuno kuPretoria asiya vanhu vobva varuda kurapwa. Anorapa vanhu vakawanda iye anorapa maSouth African chii asi vese vava vasiya achiita kuti aizobatsira iwewe. Asvika ikoko wotanga kuramba kurapwa kwacho wada tsvaga uda kukuvadzwa mahara. Saka paakangondida ndakabva ndaona kuti panapa ndogona kukuvadzwa anogona kundiita something. Ndopandakabva ndati aorit saka zvamukuda kuita chi ichindirapai zvamukuda kuita zvacho. Ndopaakabva andipa mushonga akandipa matombo 3 matombo akandipa anenge muteuro ndobva andipa nekapu yedhaka. Ndobva anditi unogeza uchizvidira nekapu yedhaka mumatombo aya zvinongoitika semuteuro kuti wapedza kugeza nesipo. Ah handichanyatsoziva ndakashandisa sipo here but akandipa matombo 3. Bva anditi nekapu yedhaka zvikanzi unenge uchichera mvura nekapu yedhaka uchizvidira uchichera mvura ini ndaigezera mumba uchizvidira iye anga ari panze ndobva ndati oraiti bva ndaita izvozvo ndichizvidira saka pandaizvidira ndine ndakanzwa musana kwangu uchifamba zvinhu zvekuti ange hameno kuti inyoka here chii kufamba chaiko zvinhu izvozvo ndisati ndatombomona ngange ndaimbonzwa chinhu chinenge chiri panapa chinenge chakangonamira but ukabata uchinzwa Asi pandaigeza uyu rake zvinhu izvo zvakafamba. Izvo zvangu sekuona kwangu zvinhu zvinenge zvagara zvanga zviri pandiri because ndaitombonzwa chinhu panapa. Zvakatanga kufamba sekunge nyoka but hauna chaunonzwa, hauna chinhu chaunobata. Asi kufamba chaiko chaiko kufamba kunge nyoka. Ndichigeza nematombo ake 3 nekabed aka. Vanditi kana wapedza matombo aya unonomaflasha muchemba. Saka pandakapedza ndakabva ndanomaflasha muchemba. Ndamaflasha kudaro ndokubva ma, manheru takurara ndobva anditi iwe haukiye door ndini ndichakiya door nekuti tairara muone room tese nekuti ndakamuudza kuti ine mari yekuti ndikurentera handikwanise iwana that's cause ine mari yandaitambira ishoma shoma ndaitoti kutokubhadhara ndotoita mbichana mbichana svika ndapedza ndobva anditi inini ndini ndichakiya door nhasi iyo nhasi haukiye door saka ane mvura yanga inayo mvura yanga inayo iyi Hanzi ndakamunzwa achiti unoziva kuti mvura iyi ndeyekumochari. Ini handizvizive kana kuti hanzi kune mvura dzezvitunha chii. Ndasingatombozviziva. Handakanotombozvisa musoro kuti akurevei. Asi ndakazozviziva kuburikidza nekunzwawo matambudziko evamwe kuti kune mvura dzekumochari dzinoshandiswa chii. Akabva andibata musoro bva atanga kundidira mvura iyaya yaite kumochari bva aikusha mumba matairara. And then iye airara paside neni. Ndaingorarawo paside iye paside. Plus munhu wacho mwana mudiki ndaingotongoona naye ndichingomutora sekunge hanzvadzi. Nokuti aitotaura nyaya mwana mudiki diki. Saka ndaingomutora like handingangoti mwana mudiki. Saka ndakamuudza kuti ini kana zvichiita kuti tishare one room because ini kokulodgera ichi handina asi asingafunge kumbese rimwe chete. Saka iye aiti kana ndarara ainditaimira obva atanga kundiita mukadzi kana ndakarara. Zvemushonga ndandiri mhandara neni ndaitorara ndakapfeka trouse. Okay. Ndanga ndisingarare neskirt kubvira aend ndairara ndakapfeka trouse. Ini ndakazongoshamiswa kuti handisisiri mhandara. Handizive kuti aizviita sei. Aitenditaimira kana ndarara otanga kundishandisa. Saka akusha mvura kudaro manheru iyayo ndopaakanditi ukanzwa panze pachiitika noise usabude usavhure door ramba wakarara ndopandakati horaiti tarara manheru iyayo paa pakati peusiku ndakanzwa panze pari kuitika noise noise yevanhu vakawanda yevanhu vanenge vakazara panze munguva yacho ndakabva ndapepuka saka ndandakafuga gumbezi ndasisina kurara bva ndangoramba ndakatsinzina ndikati handimuki handiita sei iye ari pasaidi pangu bva ndangoramba ndakafuga ndikunzwa vanhu vaya vari kuita noise ape ndamuka ndikafuga gumbezi ndakatsinzina pane vanhu panze pane vanhu panze vari kuita noise Nguva diki diki vanhu vaiva vachiita noise ndakatanga kunzwa kumhanya kuratidza kuti pane munhu aitanga ari kutenderera payard achimhanya. Zvadaro nguva diki diki bva ndanzwa mumba ndaigara muhoki bva ndanzwa mumba boom bva mapinda chinhu chapinda chinhu ichocho bva chauya pandiri bva chatanga kunditemera nyora. Chakanditemera pasi petsoka nyora dzakawandisa bva dzauya nekumakumbo bva chauya nekumakumbo Vachati miri wese, miri wese, vachati kumeso, vachati miri wese, vachati musana, maoko, musoro. Hapana pachisina kunditemera. Vachabva vachati nekuprivate part, vachatanga kunditemera nyora. Miri wese, nyora dzacho dzachikanditema dzakawandisa. Miri wese nechiita ngo chikungondiita ngo zvekutange chikundicheka. Chengoti fru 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 chichitoenda. Chinhu ichi chika ichi ndiri kuchinzwa. Ndanga ndakarara ndakamuka but ndakatsinzina ndakafuga musoro sezvo ndaitya ndakanzi ndandanzi ukanzwa vanhu vari kutaura panze usabude. Iye arimo kuti nditaure naye kuti uri kuvanzwa here ndaitya. Saka ndakangoti rega ndikuramba ndakanyara ndakadaro. Chinhu chiya chapa chiri kunditemera nyora ndiri kuti andiye nani nababa wake vari pamweya. Ndiri kutobatsirwa ndiri kutobviswa zvinhu zviri pandiri. Ndozvandaitofunga. Ndakatonyatsochisiya ndichiti chi ndiri kutobviswa zvikwambo zvinondishandisa vari pamweya. Ndozvandaifunga sezvo yaimbotaura kuti anzi inini vanoita izvozvi zvemweya izvozvozvo. Ndozvaimbotaura. Saka ndikutoti ndikutochinzwa chinhu chacho chiri kutofamba. Chiri kutonditemera miri wese. Chaitonge chiri kungondicheka cheka. Chindicheka cheka zvese pasi petsoka, pamusoro petsoka, mukati memaoko, kunze kwema nyora dzacho dzichanditemera dzakawandisa. Chinhu ichocho chapedza chakabva chandipinda mudumbu. Chandipinda mudumbu kudaro ndakatonzwa mudumbu mangu muchirira kuti gururu gururu. Ndichitozvinzwa chiti gururu muchiti gururu. Chapedza chinhu chiya chiya. Pachati boom pachaenda. Asi inini pandakamuka ka marata anga angori sezvaari. Hapana panga pakavhurika. But zvese zvaiitika ndaizvinzwa ndasangana kutomborara. Saka chakandinetsa ndechekuti makuseni ndichimuka ndakatanga kunzwa chinhu chinondifamba miri wangu. Chinhu ichi chinotondifamba zvandinotoona chinototi ba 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 ba. Ndinotochiona dai zvekuti ndikatochinzwa chichiti pa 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 pagumbo ka. Ndikatotarisa dai ndinotoona pachito muvha muvha kudai. Zvekuti unotomborova rova kudai so kana kuti asote magodo ndichikwiza miri wese. Hapana pachisingafambe chinhu ichocho. Saka inini ndakaona kuti regai ndimuudze because inini ndasina dambudziko iri. Because handingati inini munhu auya achiti arikuda kundibatsira. Asi mukundibatsira kwacho ndotoona ndane rimwe dambudziko it means anogona kunge ane zvaandiita. Ndakabva ndangomuti ah inini pane chinhu chiri kundifamba pamuviri wangu. Kubva nezuro pamakandipa zvamakanditi ndishandise ndane chinhu chiri kundifamba pamuviri wangu. Handisi kuziva kuti chidambudziko iro ndandisina. Pandakakutorai imimi dambudziko iro ndanga ndisina. Ndobva vati alright mira ndinzwe kuna baba vangu vari kuMalawi. Ndokubva inini ndobva ndaenda kubasa. Ndazodzoka kubasa zvikanzi baba vangu vanditi zvoni zvomumvuri wababa vako. Saka ini chakandinetsa ndechekuti ndakabva ndatanga kuzvifunga ndega. Nekuti ndasingatone chimurafura inopoona ndaitotyawo. Ndaitomutyawo. Ndipo ndakabva ndatanga kufunga kuti nani kunditi mumvuri wababa vangu sei. Baba vangu vakafa kudhara. Mumvuri wavo wozouya nhasi kuzondinetsa. Plus inini handisiri ndakavauraya handachandoziva pamafiro avakaita. Ndo zvadaro ndopaakabva atanga kuti ee kuti tiudzinge mumvuri iwawo pari kudiwa mutsvairo chichichi akataura zvakawanda zvaidiwa plate plate yesimbi pari kudiwa mwana chichichi ane zvaakataura zvakawanda zvaidiwa ndopaakabva ati ndakuenda kupretoria ndokwazvinotowanika nekuti mutsva tikatombotenda pamarara tichitsvaga mutsvairo hanzi kuti ndidzinge mumvuri wacho wababa wacho ndopaakabva ndakuenda kupretoria ndichadzoka nezvinhu zvacho izvozvo zviri kudiwa nekuti muno muchi tazvishaya saka paakabva aenda akabva atonoudza vanhu vaya vakanditsvagira iye n'anga yekuti basa rangu ndapedza apa iye anga asiya andirombesa ende umwe musi usiku ndichiri kurangarira ndakamboona zigonzo hakuna gonzo rakadaro zigonzo rakakura kudai sori kumakumbo kwangu pakati peusiku ndakangopepuka ndiri kuhope vandatarisa dai pandaona pane zigonzo rakadai ndakabva ndamu airara paside panga ndakabva ndamujamba pandaenda side ubva abva amuka zvikanzi chii ndikati pane chinhu chandaona saka nekufamba kwandai kubvunza kwandikaizoita umwe muprofita ainditi gonzo iroro ndiye aisanduka and then kana achinja aizokushandisai ndo mashandisiro aikuitai ndiye aisanduka kuita kunge gonzo and then kutange chigonzo ichocho and then obva akushandisai aenda kudaro akunoudza vanhu veve kuti inini basa ndapedza basa ndakasiya ndaita but anga asiya andirombesa achingoenda mumba mandaigara mairema manga musingarariki ndakatanga kutiza mumba ndakungorara muraini mandaigara ndakapedza dzimba dzevakomana vese ndichikumbira kurara nevamwe vakomana kuti anga vachimboita kunge vanokuda nandangoti alright ndakuda ndokumbira ungorara mumba kwako nhasi asi achikuda hapana zvandaita navo ndakarara dzimba dzakapedzisira ndakutozikanwa kunzi uyu anongorara kudzimba mudzimba dzevakomana vakomana vakuti kana vaungana nonditaura kuti anenge achingorara kudzimba dzedu ari kurara mudzimba dzevakomana chii vasikana vacho vazhinji vasikana vanenge vari kwanenge vachirara vanenge vachigara nevarume plus inini handingava handina shamwari zvandachimbotaura kuti ndichingosemwa nevanhu ita kunge tsvina kuvanhu chii saka kana une chikomba uzotadza kushaya munhu anongokuti kana kuti ndokuda asi inini ndinongonzi ndokuda asi handikwanise kudanana navo ndozvanoitika pandiri saka zvadai ndaingoenda ndichingonorara and then kuseni ndotomuka ndoenda kumba kwangu ndichingoda saka vakomana vakapedzisa vakuramba saka ndakabva ndaona kuti panapa rega ndiite zvivindi ndakapedzisa ndakuvati chiuyai murare mumba mangu neni mumba mangu ndakungoti ndikangowana angondida ndingomuti uya urare kunoku. Auya zorara iye anenge akarara ende ndakamuka because zvinenge zvichiuya zvichinetsa mumba. Ndovakomana vepo akazopedzisira ndakushaya kuti amba macho wekuti ndirare ndina imba ndiani kwekunorara handina. Ndakazopedzisira ndakuita zvivindi zvekungomurara mba macho kwada. Ende pamwe pacho unogona kuti uchinorara kudzimba dzevakomana vepo unenge uchitiza dambudziko. Mumwe munhu anokubata nechisimba but kuti uzonoripota manje handina kumboripota. Mumwe munhu anogona kukubata nechisimba uri mumba make. Saka Ndozvakaitika. wakakurangarira wakakubata ivangani? Ino ndiri kuramba akandibata nechisimba iwani. Ndakandaenda chindanoramba kwake. Ndakabva ndangonyarara bva ndangosiyana nazvo zvakadaro. Because ini ndindanenda mumba make ka. Indandaendera chindanorara kumba kwake. Because zvinhu zvacho kana zvikauya zvikanditsikira unotange munhu afa. Kana kupukunyuka zvainditsikira zvine simba. Manga musingarariki. Zvainditsikirira zvine simba. Zvadaro ndakabva ndatongoti panapa ndakutongoita zvechivindi zvekutongorara mumba imomo makadaro. Ndaizadza imba yese nesoti yemagodo kubva kona kunosvika kudoor. Imba yese nesoti yemagodo. Ndozvandaiita. Nekurara ndakapfeka suit yemagodo. Eh. Saka ndakabva ndati kutoti ndibve pake nditame pamba panapa. Ndopandikazotanga nomuprofita ndichimudza nyaya yangu kuti kuti nditame zvinoita here. Zvikanzi kuti utame zvinoita. Ndopandakabva ndatama. Ndatama dambudziko iro rekusarara rakaramba richingoitika. Saka inini chinhu ichocho chinenge chaindipisa. Ndainzwa kutangira kutsoka kusvika panapa ndinenge ndichitsva. Kutsva chaiko. Zvikamboda kuti ndinogona kutanga kutsva kumusoro kunoku. Kutsva chaiko. Asi apo kutsva kwacho haumboone matsvira ndendaita. But ini ndichizvinzwa paskin kuti ndiri kutsva. Pamabvi apa chinenge chiti fu fu fu. Pane chinenge chichi zvamene zvachinenge chichingoita chinhu ichocho. Saka chakaramba chichiuzva chachake ka neurombwa baba yaya. Saka hauzonyatsoziva kuti izvi zvababa yaya ndezvipi, zvandandinazvo ndezvipi, ndakungoshandiswa zvichingoya zvichishandisa mumba, mumba handirari. Saka ndine madzibaba vaindibatsira kuZimbabwe pafoni. Ndakabva ndati handisi kuda kuzanganisa nekuti ndogona kutadza kupora vamwe vanoti hatisanganisi. Ndikati pamwe zvinogona kunditadzisa kupora. Saka vaingondiba. Saka ndakabva ndatanga kuramba ndichiendera kusimwa nevanhu ikoko. Pakuti pekugara panga paakundinetsa nekuda kwekuti hapana aikwanisa kugarisana neni nekuda kwemweya uyu. Ndikangosvika pavanhu akabva andipa dambudziko rakafanana nerechinhu chiya chiya chaivhura door. Ndodambudziko raakabva andidzosera dambudziko rakada kudaro. Saka zvakangofanana semazuva ecorona aya. Kubasa kwandaishanda paishanda vanhu vatema vakawanda asi inini pavanhu vese ndindaipfekedzwa mask ndindaitonzi ndindine corona asi panga pane mablack vaitoshanda dzimwe nguva unotomboti pamwe ndakanyanya kushata or handizivi asi unotozoona kuti hazvisirizvo nekuda kuti unenge uchionawo vamwe vasikana handisi kushora hangu but unenge uchitoona kana even vamwe vasikana mapfekero avo kuti ha saka chii ndindaitonzi ndaigona kuti nekuti basa rangu ranga riri rekucollecta maglass kana vamwa madrinks chii nedoro ndocollecta maglass ndandiri cleaner ndosuka nekupeka peka madrink chii ndaiti ini ndikabata glass remunhu aipopota aita hasha kupedzisira ndatozoona kuti ah basa iri regai ndirisiye maybe hamheno havafari asi hazvisiri izvo ndarisiya ndikati ke ndinogara nevanhu vatema veganda rangu ndakaona futi ndozvinoitika pamba pandaigara ndaingosemwa futi kuramba zvichingokontinya kudaro saka zvadaro ndopaunenge uchifamba unenge uchinzi tendeukai masowe ndisati ndatendeuka ndaita nguva yekuti ndakatanga kurwara kurwara kwandaita kuna ndisingakwanise kudya ndasingakwanise kudya chaka ndakabva ndaita kuonda kupera ndainanzi chaindinwa ropa nekuti ndanga ndangosara ma ndanga ndakuoneka mabhonzo eskeleton aya nekuti chinhu chacho zvinonzi chaindinwa ropa nekuti kudya nasi handachandaida kudya ndaiwanzo kukwatisa hupfu ndaukwatisa ndoita wekunwa ndaizviitira kuti noti kuti kuda kudya but ndaizviitira kuti ndingowana simba nekuti ndaingoti ndinogona kudonha nekuti ndane nguva handisi kudya ndaigonototi ndaswera musi wese handakudya kusvika mangwana ndotozoita zvekuti regai ndimbokwatisa hupfu because ndogona kuzongodonha because handisi kudya saka ndanda kukwatisa hupfu uyaya hwehupfu ndongokwatisa handise shuga handise mafuta handise chii ndobva ndaita hwekunwa kungoti ndiwane simba ndanga ndaita kuonda kusara kuona mabhonzo eskeleton churu akasonga uchigeza vakatoti neiwe zvauri kuita kunge skeleton saka ndakazonzwa rava madzibaba zvainzi chinhu ichocho chine nguva yachinombokumwa iropa ndanga ndaita kunonzi kuonda kuita kupera nekuti chinhu chacho chiri pamuviri wangu chinenge chichingofamba chichingotamba tamba chichingoti vhuvhuvhuvhu zvadaro ndopandakazodzoka kuno kuZimbabwe. Ndadzoka kunoku kuZimbabwe ndaiti ndoda kubatsirwa. Kwandakaenda kwacho kunobatsirwa vakangondibatsira zvekuti ndikwanise kudya asi dambudziko rechinhu chacho chikukonzeresa hachina kubva. Nanhasi chinhu ichocho ndochiri kungondinetsa. Ndikamboedza kuenda kutendeuka masowe acho. Ndatendeuka masowe acho ndiri munhu wekuti ndinosvika munhu wese akanditsamwira muchechi yandandatendeuka. Unotosvika kuti ko ndavatadzirei? Munhu wese anenge akangonditsamwira. Ukangoda kuti utaure kudai so munhu anongokupindura rafu. Ende pane dzimwe nguva dzekuti ndikasvika pamasowe ndogona kutanga kuparidzwa. Like seikoko muprofita anogona kutanga kundiparidza. Kana kutuka, kutaura nehasha kana kupopota. Saka ndakangonzi nevamwe madzimai vaindiprofita vaindiprofita zveupenyu hwangu vachitonyatsoona zvikanzi mweya unombopfeka maprofita kana vanhu unotoita zvekupfeka vanhu kuti kana even nyange munhu achida kundibatsira unogona kumupfeka. Munhu ototanga kutondipindura rafu chii zvikanzi kana muprofita asina kuyera mweya unotomupfeka ototanga kukupindurai rafu kana kuitirai hasha kana kuregera kushandirai kana kuramwa kuita sei ende zveshuwa ndozvinoitika ndikangoenda kana pane muprofita anenge ada kundibatsira anongo kana kundituka kana kupindura rafu kana kuita sei kungosvika pasi kana ingona muchechi macho unongoona kana wakagara nekuti dambudziko rangu rakataurwa munhu ese achinzwa unongoona munhu anongosimuka pasaidi newe Unenge wakutoita kunge uri muroyi, unenge uchitonzi muroyi. Handingati vakanditi muroyi zvavo, but unenge uchitoona wega kuti ndiri kutoitwa muroyi pavanhu nekurema. Sange pandairwara, ndairwara zvekuti hapana munhu aikwanisa aiuya mumba mangu. Apa ndichirwara serious. Zvekuti vanhu vese vaindi ndopachaindinwa ropa, ndakapera kuita skeleton. Zvai kurwara kwangu hapana munhu aikwanisa kuuya mumba mangu nenyaya yekurema. Ndakanga ndakurema zvekuti ndasingakwanisi kutaura nemunhu. Kana kumira pavanhu asingakwanisi. Ndichiita kunonzi kurema. Nekuti matauro avari kuita ndikunzi hanzi ndakazara nerima. Ndaita kurema. Munoziva kuti chokwadi urombwa hunorema. Kurema chaiko. Zvikwambe zvinorema. Ukango ndikangosvika pavanhu kudai so ndinenge ndichiita kunge tsvina. Kunyange ndakageza ende urombwa hunorema. Kurara chaiko handirari. Saka ndodambudziko randinaro. Inini ndiri munhu wekuti Eh, upenyu hwangu kuti ndinotogona kuwana basa. Ndawana basa handimbofe ndakarishanda. Ndogona kushanda munhu andibhadhara. Ndatoshanda ndaita zvese munhu andibhadhara. Inini pane umwe mukadzi like ende kuti ndibatsirwe kwacho kuri kunetsa. Seka umwe muprofita akati ini ndogona kubatsira dambudziko renyu saka motouya kumasowe ino ndokwanisa kuti kuzvibvisa ndokwanisa kuzvidzinga. Pakangobuda nyaya yekunzi ndakuda muprofita. Handishairwe nyaya. Kubatsirwa kwacho kunenge kuchinetsa. Zvikanzi amai vakapopota nekuti kuti utsanangure kuti ndine chinhu chinondifamba muviri wangu. Saka vanenge vakufunga kuti pamwe hameno zvavakuudza muprofita kuti ndine chinhu chinondifamba pamuviri wangu zvikanzi pamwe hameno zvaakutanga kutaura zvavakuudza muprofita. Saka kubatsirwa kwacho kuri kunetsa pakuti maprofita acho futi ari kundirwisa futi andinchikumbira kuti andibatsire. Ndikungonzi mweya uri pamuri unongopfe unoti kana mukapinda muchechi Unogona kungopfeka munhu ari pasaidi penyu ototanga kukusemai kana muprofita asina kuyera unomupfeka. Saka handichazive ndogona kungotanga kupomerwa kunzi muprofita anenge achiti anokwanisa kundibatsira kunzi makutoda muprofita. Saka inini handachikumbira hangu kuti mundibatsire dambudziko rangu. Ndoti dambudziko rangu richandobatsirika sei? Izvozvi mani makore mangani? Izvozvi ndani 27. Nekuti chimwe chinhu futi chinoitika ndechekuti inini ndakambonzwa mumwe mukadzi achinditi ndapomerwa kunzi hanzi ndakuda muprofita nekuti muprofita iye ndiye akati anokwanisa kundibatsira. Muprofita wacho akatozonditi haa ngirozi dzinogara pamaprofita idzi. Nekuti dzimwe nguva ndikaenda muprofita sekumwe kwandakamboenda ndakanzi hangu madzibaba kuti tikubatsire mhepo yenyu motoenda kune mukuru muridzi wechechi yedu wesowe redu ari kuZimbabwe ari kuZimbabwe because Tikaidenha tiri isu neumwe muprofita pamwe tikadenha mhepo dziri pamuri noti imi makatonzi ndewako uyu ndewako tinogo pamwe hapashaye vamwe vanogona kutorasikirwa neupenyu tikada kudenha zvinhu zviri pamuri kozoita kumwewo kumwe muprofita akabva andibloka ndangomudza dambudziko rangu vabva nditi ayo shamwari dambudziko rako rakakurisa rinotoda mukuru wechechi yedu ndaenda kumukuru wacho wechechi ndichisvika akangonditi anzi ava mai ava musatanist Vakapinda mubhazi, bhazi rinoita accident vanhu vese vakafa asi ivo ndovega vanobuda vari mupenyu. Asi ini tachokwadi kana ndiri musatanist hangu handizivi kuti ndozviita sei. Kana ndiri muroyiwo hangu handizivi ndoroya sei. Nekuti ini handisati ndambobata munhu zvakaipa. Kun'anga kwese kwandaenda kuchivanhu kwese Mwari vaiona ndaingosvika ndichidai mandidzingirewo chikwambo chiri kundinetsa ichi. Saka ukataura dambudziko rako seumwe mukadzi akanditi hanzi eh manga makuda muprofita chii munoziva kuti hakuna mukadzi asina chikwambo mukuzvinzwa. But maybe zvinosiyana zvikwambo izvo. Kune zvimwe zvikwambo zvekuti unototi nhai Mwari chii? Maybe zvinosiyana ndisingazive hangu. Because kana zvanyatsosimuka chaizvo hapana munhu anoda kundiona. Kana kuti nditaure nemi so kudai so munogona kutongoni ndiavoida zvazvo ndotoona ndega kuti panapa handichadiwe panapa. Handi kazhinji ka ndakatoziva dambudziko rangu handimirire kunzi ibva panapa. Ndinotongoona ndega sekuchechi kwandaenda ikoko ndinongoona nekuti dambudziko rangu rakataurwa muchechi rakaprofitwa munhu wese achiona. Ukatongoona munhu achingosimuka paside newe ndakatozviona ndinenge uchingoitwa muroyi nekuti togona takagara kudai so wotoona munhu asimuka paside aenda anogara kumwe. Saka pavana vese eh, seven ava imi muchikubvisai Vana vese eight, vana vese eh, seven, eight. eh, seven ndizvo. Seven vava hapana kusangana nedambudziko rinenge renyu. Inini manzwiro andakaita before inini ndisati ndazorombeswa kufamba kwandakaita ndiri ndega. Eh, Ndakanzwa- mama mega zvenyu. Eh, Saka inini handiziva matauriro acho anenge achinzi anzi ndakaromba. Ini handamboti ndoromba ini. Ah, but kana Ndomatauriro anoita vanhu. Hanzi hanzi pamafamba izvezvi makaromba. makuudzwa kunzi makaromba zvireva kuti makatorombeswa musingazivi asi takutoti makaita sei Ndakaromba. makaromba. Handirambi zvangu. Eh, ndinonzwa kune vamwe ava eh, kuti vane mamwe matambudziko here avanosangana nawo eh, akada kufanana nenyu kana kuti mune mumwe ane zvakewo tozoti mafamilies mune munhu ane zvake zvinomunetsa asi ndichida kunzwa kubva kufamily kwenyu kuti kune mumwe ari kusanganawo here nechikwambo ichi nekuti ndechedzinza ichi. Zvazvinoita inini manzwiro andakaita ka ichokwadi. Inini kana ndichitaura kuti handikwanise kushanda, inini ndikutotaura kuti pandakatozoshanda ndopanga patoenda chikwambo ichi. Rege nyatsotsanangura zviri straight zvinonzwisisika. Kana ndichitaura kuti handikwanise kushanda, handikwanise kuita mukomana, handikwanise kuita sei nenyaya yekushandiswa nezvikwambo, ndikutotaura kuti handitokwanise kuti ndizviite. Zvamfana pandiri panapa handina mukomana. Handikwanise kuti ndiite mukomana, ndinongomiswa chete. Zvozopera sei? Vanozoita sei vakomana? Vazhinji vacho ukatoona ndatonzi ndada kudana nemukomana ka pamwe wada kungondishandisa kubva zvapera. Not kuti anzi kundida. Pane umwe munhu wekuti unoona kuti zveshuwa ari kukudawo pamwe ndamuonawo nhasi tazoonana umwe musi kutomuona kuti matauriro aari kuita nezvaari kuita. Ndinozongoti umwe musi ndazongonoonana naye unotoona kuti panapa chaakungoda kundishandisa hapasisina kundida kana zvaindivimbisa zvazva kuti hee ini ndotoda kudai ndotoda kukuroora unoto pausingadiwo unotongoona munhu kuti handichatombo handidiwi. Saka mamwe sisters enyu brothers ari kusangana here maproblems? Zvazvakaita ndezvekuti ini manzwiro andakazviita zvainzi chikwambo ichi chakagara pandiri. Okay. Asi chichishandisa munhu wese chinombobva asi hanzi chinogara pandiri. Chaimbo chinongobva chomhanya choenda kuna sisi wangu chonovhiringidza chodzoka pandiri. Choenda uko chonovhiringidza chodzoka pandiri. But inini ana sisi vangu vanotokwanisawo kushanda kutotengawo zvinhu. Kana even utoroorwa sisi vangu vamwe vacho vakatoroorwa vakachata nanhasi vanotogara nemurume. Umwe kutotadzaita murume nekufirwa. Vese. Zviri naniwo kuti idambudziko chiripo hacho but zvimwe zvinhuwo ndinokwanisawo kushandawo ndichitowanawo mari ndichiita sei. Zvakangofanana inini kwandaishanda uko. Dakukudzai kana ndikati ndiri kushanda zvoreva kuti ibasa rindinoshanda. Mashandiro andinenge ndichiita akadai so. Nekuti ukangoti munhu ndikuenda kubasa abvunza kuti ndikutoenda kuba ndinoshanda ba upenyu huri nani. Serimwe basa randakawana ndanga ndakanzi ndinorara nekatsi. Ndanga ndakanzi ndinorara nekatsi. Panorara katsi papassage. Katsi iyo ndomainodyira. Ndomainoitira tsvina. Chikafu chaicho vaidya. Vadya kudaro vaiunganidza chikafu chese chavasiya vondipa. Asi ini nekuda kwekuziva kuti dambudziko rangu ndakati Mwari ndozvitambira kana ndapinda muroom nekatsi imomo ndinongofuga gumbeze ndorara. Chandiri kuda kuti kuyedze mwedzi upere ndipiwe mari yangu ndiwane kubhadhara rendi ndiwane kudya nekuti kana zvikasadaro ndinoenda kupi? Chikafu vaitodya kudai so vakanditi haukorobhe neuyu haukorobhe nemopu unofanira kushandisa mabvi ako aya. Netoiti kana vachitaura murume wacho aiti no house no food no, no clothes no nothing noti ndaimuudza kuti kaa ini handina chandinacho chichi kugara kundinetsa chichi saka vainzwa vachitaura chi no house no food no clothes no nothing Anima, saka kana ndikati ndiri kuenda kubasa vanhu havazozivi kuti ndikushanda sei zvanofanira sebasa ndaita kuti ndandaenda kubasa munhu hauzozivi kuti ndikushanda sei ndasvika ikoko ndindega ndee ndakapfeka mask ndee nchinzi ndine corona pavanhu vese asi mablack vanenge vatoripo asi ndinenge ndichiziva kuti chi ndikadaro manje ndikaregera kushanda manje ko rendi ndozoita sei ndoenda kupi ndodyei zviri nani nditongozvitambira zvavari kundiita zvacho vaitodya chikafu chavo votosiya votonditi chikafu ichi umwe musi ndikatombosvika mwana wavo achida kugadzira tii yake nekuti ndandakatengerwa uyu yangu. kofi yangu noti mune makofi anodhura vakanonditsvagirawo zvangu zvakachipa mm. Anotomira kugadzira chikafu nechine chakasiyana nechangu. Mafruits chaiwo unoita kupiwa mafruits akaora. Saka ndo upenyu hwangu iwowo. Saka iko zvino eh, chamukare kubatsirwa nacho eh, sisi Mazvita takaita sandida kudzorosera mwana chii? Inini chandoda kubatsirwa nacho ndangoti eh, ndinobvuma hangu kuti ndakaromba, ndaida kubatsirwa kubviswa zvikwambo. Ndozvandoda kuti Mwari vandibvise. Nekubatsirwawo zvinhu zvandakaitwa nen'anga, zvandakanziwo zvandakaitwawo nen'anga ndichikura, n'anga yakandigadzira. Ndozvo zvandoda kubatsirwa nazvo kuti zvipere. Nekuti inini pachangu kushandiswa kwandinoitwa nezvinhu izvozvo, inini pachangu muviri wangu uri kutoparara. Nekuti unyange even mazamu angu ndiri munhu asingatambe tambe nevakomana. But munhu ukandiona waiti ukandiona ndakashama nayo ndaanani unototi hameno kuti ndine mwana wandakayamwisa. Saka ndikuda kungoti Mwari vandibatsire neizvozvo kuti zvipere. Aiwa, tinotenda sisi Mazvi. Tine chivimbo chekuti munobatsirika. Tichitosangana zvakare. Pamwe tichatosangana muchato wenyu. Zvinhu zvese zvaita sei? Zvagadzirika. Tisingazozive manje kuti sinzi masanganisa sanganisa kudai. Muchine chivimbo here chekuti kana zvikanzi nevechivanhu vaya huyai, kana zvikanzi nana papa wemaanointing oil huyai, munokwanisa kuenda kunobatsirwa? Inini ndinoenda.